Kwazoi muri yeZimbabwe tinogara tichikupai chirongwa chinonzi Tongai Tinzwe. Nhasi uno tine imwe nyaya zvakare, nyaya inenge iri kuratidza kuti kunogona kunge kuri kusawirirana kwemadzishe pachavo uko kwakuita kuti vari pasi vange vachitambudzika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Regai tinzwe nhau ina mukoma tinzwe kuti zvakafamba sei uyezve imimi mazvoona munotiwo kudini. Kana muchida kubatana navo mukoma ivava, nhamba dzavo munodziwana kwatiri veDrumas Media. Tinokupai pachena ndokunge mine rubatsiro rwamuri kuda kuvapa. Indronzi kure Abel ndinogara paplot number 36 muno muLadyberry Farm. Ndakatorerwa zvinhu naChief Masembura zvichiburikidza nekomiti yapakashaya muzukuru mwana woNkuwasha. Saka iye asati ashaya pandakambogara naye akanditi izvo kana ndafa zvinhu zvangu zvinoenda muguva. Saka chairman akabva andirambidza kuti usaisimbosiyakisa muguva. Saka zvadaro uyu waiva uri musi wa24 December, musi wa25 December. Zvadaro ndokuchibva tati zvoright. Saka zvisinesi zvataura nokutungamiriri takabva tazosvika bhodhi yavigwa bhodhi takumba. Ndakazofonera vice chairman akati ndiri kuuya, asi akazoyaya asatidi achibva ati aiwa zvinhu zvigovanai. Takati aiwa zvinhu hazvigovaniwe nokuti mufi hazvisiri zvaakataura. Zvadaro ndokuchibva ati aiwa manje saka toita sei, unofanira kutora mapadza nematemura. Aiwa zvese chipo chokugova. Saka nyaya iripo ndeyekuti chifona chairman barafona chairman akabva ati aiwa angotanga kuti musapise asi chera rimwe gomba. Isu Masawira akabva abvunza kuti ora achachera gomba racho ndiani, isu Masawira tichere gomba asi isu kuviga munhu. Saka vice achibva ati aiwa iwe hazvinetse, munda wako uri kudhuze nerukuwa plus kune gomba riripo, endesa kugomba ripi iroro. Waendesa kugomba iroro kana kuti wakona kutikisa mugomba zviite chiendesa murukuwa zvisiru mese zvinongotakurwa nemvura zviita zvichienda. Ndakabva ndazvisa murukuwa yamusi weSunday. Zvadaro ndikazonzwa ndakufonerwa endaenda kuchitsividzo kwangu nemadzimai anga achirwara. Ndakufonerwa kunzi uri kuya rini, ndakati aiwa ndiri kuya nhasi apa chanche chachitatu. Zvadaro ndati aura ndiri kuya nhasi pandasvika kweke. Ndisati ndadaro bvatanzwa chivice uya akupa foni kuna Chief Masembura akati iwe tatokusunga nemhosva yekukanda zvinhu zvemumvura. Ndakati ndiyo nhau yazvo zvanzi ndakati aiwa hazvina kuipa. Wamusi wechina ndakabva ndazopiwa samoni. Ndapiwa samoni mushure memwe ndatwa kunokumba achiti urudikana kudare. Ndikati alright aiwa hazvina kuipa. Saka ndakabva ndazofona ndichikumbira chifu kuti aiwa pane zvinhu handiramari ndipe mukana wesvondo inouya nditese ndisvike ndirouya kudare ikoko. Saka vandipa mukanawo svondo inotevera yacho taamurwendo kuenda kuKauli kwavaitongera. Tichibva taitofamba netsoka notenga mazuva elockdown kwanisina motikari yaife dzaifamba. Takabva tasangana nemunhu watakasangana naye. Munhu iye achibva abvunza kuti alright mushure mekumubvunza road yekuenda kusvika kuKauli ndokuchiti aiwa inini ndiri mupurisa waChief Negombo. Nhau iripo kwamuri kuenda kurefu hamukabatirane netime nokuti past 2 kuti mubatirane nedare hamuchabatirane nedare. Saka takabva tati alright zvisinei hazvina kuipa. Toita sei zvakachinzi no ndipei foni ndifoni nechief atitaure nawo vakupei mumwe mukana. Saka bafonera chief uyo ndokuchiti chief musungu wenyu tinaye pano. Saka ari kutoya kupi ikoko. Saka kuti abatirane nedare hazvikwanisi, hazvingaite here kuti mupe mukana. Zvanzi chiuya nawo iwe svondo inotevera. Saka isi patikazoti alright zvanzi iye achibva ati alright handimanzwa zvataura chief chidzokai musvondo inouya muzoita sei munozouya uyezve tinozoenda tese kupi ikoko sematauro avaita chief. Takati alright. Svondo inotevera yacho tibva tatsvaga motikari takazotakurwa takabva taenda tichimutora ndokuchibva tasvika kudare kweke. Tisvika kudare chief wayo haana kuuya kudare. Zvadaro uya achibva afonera chief ndokuti chief tasvika kudare dare harisi kuitwa zvachinzi sure dare takakanzura dare nenhau yelockdown saka tichazokuzivisai. Zvakanzi alright zvakanaka. Saka zvadaro tichibva tamirira kuti tichaziviswa. Saka zvakazondinetsa wamusi wa20 March pakuya zvikonzi zvakasvika zvikonzi zvakasvika kutora mombe, masofa, radio, mainverter, solar, battery nemaregulator nemaswitch. Saka vatakura zvinhu zvese izvozvo ndokuchibva vaita se vaenda nazvo uyezve vakatoshandisa mwana ndianga aripo pamba ipapo. Vaibva saina pane mwana vachibva vaita se vachibva vaenda. Saka zvadaro nhau iyi ndakazosumuka nayo ndokuchibva ndazoisa kumapurisa. Yasvika yamboshandwa kumapurisa. Saka pakaita nguva yakati rebei
tiri kuona kuti hapana chiri kufamba. Saka ndakazoenda ndikambopinda maofisi ndakumbobvunza, ndakaenda kwaDA ndichibvunza kuti ola zvakamira sei. Ukuwo kwane Goma akazondisvedza zvakare, akanditi uya kuno tinzwe kuti zvakamira sei. Saka neGoma akabva andipa tsamba kuti zvinhu zvako zvinofanira kudzoka nokuti hamusi mudunhu machifu wani iwawo. Saka zvadaro tsamba iyi ndikazoipa kumupurisa, mupurisa akaenda nayo. Ndikati aiwa, akati alright, mira tiri kuita kuti zvinhu zviite zvidzoke. Ndikati aiwa hazvina kuipa. Kubva ipapo tangotarisira tikuona hapana chiri kufamba. Kusvika pari zvino ndikabva ndazoti alright, ndibva ndazoisa kumalawyers. Yaenda kumalawyers, malawyers akati no, imboenda umbotaura naye unzwe kuti usvike umutaurire kuti zvinhu zvangu ndawira zvinhu zvangu. Mushure metsamba inga akanyora yanga akabatanidza netsamba yakabva nachief neGomo nezvinhu zvakatorwa zvazvikatachwa papi ipapo. Ndakasvika kuye ndikamupa chief pari zvinhu alongonditi oziya kudare musi wakati, oziya kudare musi wakati, oziya kudare musi wakati. Saka izvo zvinhu ndakazomufonera apa akanditi Saturday nekufanira kuuya kudare pamwe chete neutungamiriri wacho tinyatso kunzwa kuti nyaya chakamira sei. Saka ini zviri kundinetsa kuti olraiti kana inini iri mhosva kana ndichinge ndataurirwa neiwo utungamiriri vanga machairman yacho akanditaurira ndokuti machairman ndari padhuze namambo zvichireva kuti zvinenge zvitaurwa zvinenge zvichibva kuna mambo. Saka inini ndozoitipikira mhosva iyeyi kana ndichinge ndichiteerera zvakataurwa naiwo utungamiriri wacho. Ndichokutanga. Chechipiri ndechokuti inini vakandidzivisa kuti ndise zvinhu zvacho zvemuguva sezvikataurwa handiti vachibva vandipa kuti ndise mumvura. Nhasi unondozezeta mhosva yekuti ndateedzera zvavataura here. Saka ini nyaya iri kutondishungurudza zvekutoti izvozvi mbeu dzangu dzakapararira mumunda nenyaya yekufamba handiti tozoya mhuri yangu izvozvi haina bvira enda kuchikoro svika pari zvino. Ndivana vatatu vese vaifanira kuchienda kuchikoro, pakavhurwa zvikoro havana bvira enda kuchikoro. Kana ipapo ndikutarisira kuti nyange zvikoro zvakanzi zvekuvhurwa havasi kukwanisa kuenda kuchikoro. Ndiri bhizi kufamba. Mombe dzangu dzakatorwa mombe 2 zvekutoti kutaura kuno kuizvozvika dzaifanira kunge dzinodzitsvitira nemazamu. Saka ini ndiri kushaya ndoita sei, ndiri mukufamba chete pasina chiri kubuda. Zvakatorwa imi mingani, zvinhu zvakatorwa zvakawanda sei? Zvinhu zvakatorwa zvakawanda zvekutoti pane mombe 2, tozoya masofa, speaker, radio, amplifier radio, kozoya mabattery, inverter, battery, regulator. EZimbabwe ndinovimba mafadzwa nenhau yatakupai haifadze inosuwisa tonga itinzwe. Munoti kudini nenhau iyoyi? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Kana paine veutungamiri vanzwa nhau iyoyi vari munzvimbo dzakasiyana siyana, aiwa katibatei muyamure muranda komana, muranda rume abatsirikane. Ndiwo matambudziko mamwe anoshungurudza mhuri yeZimbabwe. Mozoona zviya mwana achingogara achinyunyuta. Kana iyo nyika yedu chaiyo hapana kwaingasvike kana tine vanhu vanenge vachinyunyuta vanogara mairi. Tichafonera madzishe ataurwa aya tigonzwa zvakare kuti vanotiwo chii. Tozokupai part 2 yetonga tinzwe. Andrew Neshamba signing off.